Hallelujah. Thank you, Jesus. Makanaka Jess. I'm Apostle Miracle Prince, the president and the producer of the Voice Daily Devotional broadcast. Hallelujah. Maje predi mahanda la bosa. Musoro we shoko muzubara nasi unoti unofanira kuita sei kuti ukure pachinamato. Ndawerenga zangu kuva mu book ya 2 Timothy chapter 3 kuva pa verse 1 kusika pa verse 5. Zvino uzive chinu ichi kuti namazuva okupedzisira nguva dzokutambudzika dzichasvika. Saka iwe unofunga kuti nguva idzi padzichagona kukusvikira mukati muupenyu wako, tingati Mwari vanenge vasipo here? Aiwa, vanenge varipo. Asi kuti ziva izvi yava nguva yokupedzisira, na Mwari vanogona kurega matambudziko achikuwira mukati muupenyu wako kuda kuona kuti haumo here mukuru yevanonyepera kuda Mwari pamazuva ano okupedzisira. Zvino uzive chinu ichi kuti namazuva okupedzisira nguva dzokutambudzika dzichasvika. Hallelujah. Say, I love you Jesus. I love you my master. Saka kuti ukure muchinamato unofanira kuziva mashoko akaita se awa. Vanhu vachava vanozvida, saka iwe unzingane nazo azvisi zvamwari izvo. Hallelujah. Vanhu vachava vanoda mari nekuzvirumbidza vachidadira vamwe. Iwe unofanira kunzengana nazo nokuti ndo zviito zvevanhu venguva ino yemazuva okupedzisira yokusada Mwari. Hallelujah. Vanhu vachava vasingatereri vabereki vavo, vasingavongi mumweya nomuzokwadi, vasina rudo, vanochera vamwe, vasingazvidzori uye vasingadi zvakanaka. Saka iwewe hama mudikani, zvitarise uone kuti hauzi kuita mabasa akaipa here akada kufanana nezvimwe zviri kutaurwa pano. Hallelujah. Chinamato chako hachigone kukura kana uchakadaro, uye kana uri mumwe wevari kudaro, ziva kuti wakanyangirwa nerima. Mweya waMwari wakuda kutamiswa kubva pauri nowakaipa, saka tendeuka nhasi chaiko hama mudikani. Hallelujah. Vanhu vachava vasingarangarire zvavakamboitirwa nevamwe, vachange vachida zvinofadza zvenyika kupfuura Mwari. Hallelujah. Mavari mangosara mufananidzo chete wokunamata, but Mwari vakabva kare mukati mavo. Hallelujah. Unofanira kuita sei kuti ukure pachinamato? Tiza kuita zvivi, nokuti Mwari uyu watakada kutevera, iye maari hamuna kuwanikwa zvivi kunyange nemusi mumwe chete. Hallelujah. Vanhu vazhinji vane mufananidzo bedzi wokunamata, asi ivo vakarasha simba racho kare. Hallelujah. Nokuti shoko raMwari isimba redu kana tiri mariri, kunyange tikada kutadza, simba iroro rinoita kuti tizvidzore. Ndosaka Bhaibheri shoko raMwari richiti tinofanira kuzvidzora. Saka haugone kuzvidzora kana usina simba rinova shoko raMwari mukati muupenyu wako. Hallelujah. Nokuti ukaona uchikundwa nechakaipa than kuti iwewe unozviti uri muKristu ukunde chakaipa nokuda kweshoko raMwari, kureva kuti mauri simba reshoko raMwari hamusisina, saka haugoni kukura pachinamato. Hallelujah. Kana mauri musina simba reshoko raMwari, nokuti iro ndiro rinokupa ushingi kunyange ukaremerwa sei mukati muupenyu wako, unoramba uchingoti wangu munana ndichauona chete. Why? Because pane simba riri mauri riri kukupa zvivindi. Hallelujah. Ropafadzwa hama mudikani nezita ra Jesu. Once again, I'm Apostle Miracle Prince, the president and the producer of the Voice Daily Devotional broadcast. Shalom. To God be the glory.